Maswera sei mukati mezuva ranhasi. Ndinoimba kuti mawane zuva rakanaka mukati mezuva ranhasi. Zvatoti tiite kuendera mberi nechidzidzo chataive nacho nezuro. Pane zvimwe zvinhu zvizhinji zvatakabata zvine chekuita nemweya mutsvene. Taibata nekuongorora kuti chii chinombonzi mweya mutsvene kana kuti mweya mutsvene amborani. Saka kubva pane chidzidzo chatakaita nezuro part 1 nhasi part 2 ingo nemusoro mumwe chete unoti chii chinombonzi mweya mutsvene kana kuti mweya mutsvene amborani. Sezvatakabata tikaona kuti pese panotsanangurwa nezvemweya mutsvene bhaibheri kazhinji parinonyora rinobudisa pachena kuti mweya mutsvene mweya waMwari. Hatina mutsara mumwe chete unobudisa pfungwa yekuti mweya mutsvene ndiMwari, sekunzwisisa sekutsanangurwa kwazvinoitwa neTrinity vachibudiswa vachiti kune anonzi Mwari mweya mutsvene. Sezvinotsanangurwa kuti hapana vhesi rimwe chete mubhaibheri rinobuditsa kana kuti rinobuditsa mutsara unoti Mwari mweya mutsvene. Pose patinoziva pese panotsanangurwa nezvemweya mutsvene unongotsanangurwa uchinzi mweya waMwari, kana kuti nemamwe manzwi ndiMwari ari pakati pedu kuburikidza nemweya wawo. Ende takaona kuti mweya uyu unonzi mutsvene nemhaka yekuti ndozvaari. Mwari wachona pachake mutsvene, saka mweya wake haungakwanisi kuva mweya wetsvina kana mweya wakasviba, asi mweya mutsvene nekuti Mwari akachena iye pachake. Mwari wachona futi zvakare ari holy nemamwe manzwi. That's why mweya wake uchinzi the Holy Spirit. Uye futi tikaona futi zvakare kunyange munhu ano mweya wake uri maari, asi mweya wemunhu uyu kana kuti mweya wangu inini haasi mumwe munhu akazvimirira kunze kwangu, asi ndini. Asi chimusiyano uripo watakawana pakati pemunhu naMwari uye pakati pemweya wemunhu newaMwari. Mweya wemunhu unogara mumunhu haukwanisi kubuda mumunhu uchishanda uri mukusi usiri mukati memunhu. Saka nemamwe manzwi kuna Mwari pane musiyano. Kuna Mwari mweya waMwari unodini, unokwanisa kutofamba kana unokwanisa kutouya uchigara matiri isusu. Ndo musiyano uripo. Mwari wanondosachinzi Mwari wari omnipresent kana kuti Mwari wari kwese kwese. Nemhaka yei kana kuburikidza nei? Kuburikidza nemweya mutsvene nemweya wawo unongori pakati pedu. Saka izvi zvinokwanisika kuti Mwari ave mukati medu uye Mwari ave pakati pedu, kana kuti Mwari ave nesu tiri kunzvimbo kwedu kwakasiyana siyana kuburikidza nemweya mutsvene. Asi takabata tichiona kuti Mwari uyu hatisi kureva uye mweya mutsvene wachona wakatozvimiririra uchitonzi utori Mwari pachawo. Asi tinobata tichiona kuti mweya mutsvene mweya waMwari. Kana achiti mweya mutsvene ndiMwari, tiri kuti isusu mweya mutsvene ndiMwari wari kuuya kwatiri kubuditsa nemweya mutsvene. Hatina pfungwa, hatifaniri kupedzisira takutenda sezvo pasina vhesi rinotitsigira kuti kuna Mwari mweya mutsvene sekutsanangurwa kwazvinoitwa nechidzidzo cheTrinity. Tikaona futi zvakare kuti even ma-laws of grammar anozviramba. Tikaona kuti kana mutsara uchinge watsanangurwa uchinzi mweya waMwari kana kuti Mwari mweya mutsvene, kana tikati waMwari zvinoroti mweya uyu it belongs to God, mweya waMwari. Uye futi zvakare tikaona kana zvakuzonzi God the Holy Spirit kana kuti Mwari mweya mutsvene, tokuti it is a spirit that is a God. Pato nemusiyano. Nemamwe manzwi tikati isusu bhaibheri raJese, zvinoreva kuti bhaibheri iri nderangu, sezvo munozwa ndinonzi Jese, saka bhaibheri iri nderani? Nderangu kana rikanzi bhaibheri raJese. Asi tikati Jese bhaibheri, zvakunyora kuti bhaibheri iri atori Jese, ndozvazvinoga zvakureva. Saka I think makunyatsa kuona kuti pato nemusiyano mukuru kwazvo pakati pemitsara iyi iri miviri. Tikati mweya waMwari nekuti Mwari mweya mutsvene zvinhu zviviri zvakasiyana. Saka chinhu pakati pazvo, pakati pemitsara iyi pane unongo wari wechokwadi. Sezvo takaona nezuro tikati no, bhaibheri rakabudisa pachena richingoti waMwari waMwari waKristu waMwari. Saka zvakabva zvatibudisira pachena kuti mweya mutsvene mweya waMwari. Ndozvizvo zvataka. Saka ma-laws kana kuti ma-rules of grammar anoramba pfungwa iyi yekuti zvakangofanana. So nemamwe manzwi ise zvatakabata tikaona tisu takasikwa futi zvakare nemufananidzo waMwari. Tikaona kuti Mwari vane mweya, munhu ano futi zvakare mweya. Tikaona futi zvakare kuti mweya wemunhu uri maari. Kana tichitsanangura pamusoro pekuti munhu afa, zvinoreva kuti mweya unonge watobuda maari. Munhu wese ane mweya. Nhasi zvadoti tiite nesu ndakangotsanangura kuti munhu ane mweya, asi anozobudisa mamwe mavhesi anopuruvha pfungwa iyoyo. Saka nhasi ndo tichatanga nawo tichitsanangura kuti anobudisa pachena kuti munhu ane mweya wake. Kuna vanhu vazhinji vanofungidzira kuti mweya wemunhu oxygen. MaKristu mazhinji ndo pfungwa yavainayo. Vamwe vanotofungidza kuti munhu haatorina mweya zvachose. Saka nemamwe manzwi munhu ane spirit iri maari.
Saka ngatinzwe bhaibheri richitsanangura nezvaro. Chatanga kuerengedu kuna Muparidzi chapter 3 verse 21 iri kuti izvo panapa. Ndiani ungaziva kana mweya womunhu uchikwira kumusoro kana mweya wemhuka uchiburukira pasi panyika? Apa ritsanangura zvinoitika kana mushure mekunge mhuka kana kuti munhu achinge afa, ichizobudisa pamusoro pekuti hapana musiyano wakanyanya pakati pemunhu nemhuka. Saka ndiani ungaziva kana mweya womunhu uchikwira kumusoro? Saka nemamwe manzwi munhu ane mweya womunhu handitika zvozobudisa pachena zvakare munhu ane mweya uri mari. Kana muchirangarira vhesi ratakwarenga kuna Vakorinde kutanga chapter 2 verse 11 ndainzi ndiani ungaziva mufungo wemunhu kusiya kwemweya wemunhu uri maari, uye ndiani ungaziva mufungo yaMwari kusiya kwemweya waMwari uri mari. Saka nemamwe manzwi munhu ane mweya uri mari. Kana munhu achinge afa mweya unobuda. Saka kupatsanurana kunoitika muviri uyu, bhodhi iyi nespiriti yemunhu kana nemweya wemunhu ndo chinonzi rufu. Ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rinotsigira futi pfungwa iyoyo zvakare. Iri rinowanika kuna Jakobho chapter 2 pavhesi ndiya 28. Chapter 2 pavhesi ya 28 iri kuti panapa Jakobho chapter 2 pavhesi ya 26 iri kuti nokuti somuviri usino mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafawo. Zvakanzi nokuti muviri usino mweya wakafa. Saka nemamwe manzwi inini muri kundiona ndiri panapa ndine muviri kana kuti body kana the physical part of me, kana kuti body kana kuti muviri uyanika kuuya mweya wangu inini, that's the spiritual part of me handitika. Zvakanzi kana muviri uyu usina mweya wakafa, sezvataona kuti chinonzi death iseparation yebody nespirit. Saka munhu ane spirit iri mari nemamwe manzwi ndo zvatotsinangura. Saka Mwariwo futi zvakare sezvo takasikwa mufananidzo waMwari, Mwari anewo spirit iri maari, Mwari anewo spirit yake yaanotipa. Ndo zvachinzi mweya waMwari unobuda muna Mwari. Ichazodzibata pachinge takubata pamusoro pamweya munyaradzi kubva pazvidzidzo zviri kutera kubva pane icho chichi kutanga mangwani kuenda mberi takubata pamusoro pamweya munyaradzi kuti ndiani anombonzi mweya munyaradzi ndo pachazobata pamusoro pepfungwa idzodzi. Asi from the meantime tatomboona kuti pane pfungwa dzinopruvha kana dzinobudisa pachena kuti munhu ane mweya uri mari. Ngatidzokere futi zvakare kuna Muparidzi. Pane imwe futi vhesi riripo rinotibatsira futi zvakare kuti tinzwisise kuti chinyi, kuti munhu ane mweya uri mari. Chaverenga pana Muparidzi chapter 12 I think ndo chapter yekupedzisira mukati mebhuku irori ndikutsvaga vhesi racho. Muparidzi chapter 12 pavhesi ndiya 7. Pavhesi ya 7 iri kuti zvonizvo panapa, guruva risati radzokera kuvhu sezvo rakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Zvino panapa pabudiswa futi pfungwa yakakosha zvakare kunzi guruva risati radzokera kuvhu sezvo rakanga rakaita. Guruva itaonoti ndo muviri wedu anika usati wadzokera kuguruva sezvo rakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Saka nemamwe manzwi kuti munhu wese ane mweya uri Mwari. Saka nenzira imwe chete futi zvakare Mwari wane mweya wawo, asi mweya waMwari unokwanisa kubuda uchito-operate outside of him, sezvatinodzidziswa mukati mebhayibheri kuti Mwari wane mweya wawo watinoti mweya mutsvene, ndo mweya unouya kwatiri mukati meupenyu hwedu. Sezvatakadzidza sepfungwa yatakuona futi zvakare kuna Vakorinde kutanga chapter 2 verse 11 yaizotsinangura pamusoro pekuti inopruvha kuti masikirwo akangoitwa munhu ndozvakangoitwa Mwari. Mwari pakanga atsike munhu nemufananidzo wedu ndozvakanga achirehwa. Ndiani unoziva zviri mufungo wemunhu kusiya kwemweya wake? Kana ndiani ungaziva mifungo yaMwari kusiya kwemweya waMwari? Which means Mwari ane mweya wawo. Kana ini mweya wangu ari mumwe munhu, kana mweya waMwari ari mumwe Mwari asiri Baba, nemamwe manzwi mweya wangu futi zvakare atori mumwe munhu anotonzi Jesu asiri inini, kandi atoriwo mumwe munhu asitori inini futi zvakare. Saka nemamwe manzwi tinoti zvinopikisana nezvatinonga tichidzidza mukati medu. Tikatora bhaibheri raMwari sezvariri, I think hapana anokwanisa kurasika kana kupedzisira ane dzimwe pfungwa dzatinonga tisina kubudiswa mukati mebhaibheri. Uye futi zvakare tikaona futi zvakare kuti even mweya waMwari unogumburwa sezvo takaverenga kuna Ephesians chapter 4 verse 30. Tikabata futi zvakare kunyange mweya womunhu futi zvakare unokwanisa kuwa trouble kana kuti grieved nevhesi ratakaverenga kuna Daniel. Saka tasi tingoemphasize much ipapo changotangiredo futi zvakare kuna Daniel chapter 3 rinongobudiswa futi zvakare pachena kuti kunyange bhaibheri rikatsinangura pamusoro pekuti musagumbura kana kutsamwisa mweya waMwari, hazvirevi kuti mweya iwoyoyo wato Mwari akatozvimiririra asiri Baba kana Kristu.
nemamwe manzwi takutopesana nezvatadzidza. Asi kana zvichanzi musagumbura mweya waMwari, which means mweya waMwari watinonga tichigumbura, asi hazviri kuti mweya mutsvene akutonzi Mwari mweya mutsvene. Sandizvo zvatinonga tadzidza. Saka mweya womunhu unokwanisa futi zvakare kugumbura, asi munhu akagumbura mweya wangu hazviri kuti ari kugumbura mumwe munhu asiri ini, ndini ndiri kugumbura, asi kugumbura mweya wangu. Saka ngativerenge kuna Dhanieri chapter 2 pavhesi ya3. Pane pfungwa iripo futi zvakare yatinokwanisa kudzidza ipapo. Iri kuti zvonetso pachapter 2 pavhesi ya3 iri kuti mambo akati kwaari, ndarota hope, zvino mweya wangu unotambudzika ndichiti ndinzwisise kurota kwangu nemamwe manzwi zvaatopachena. Apa tiri kubata pamusoro paNebhukadhinezari akarota hope akashaya munhu anodudzira hope idzidzi yanodudzika kuti chii chakanga arota uye zvinorevei. Zvikanzi naye zvikanzi ndarota hope asi mweya wangu mukati mangu unotambudzika, which means akanga ane mweya womunhu unoita se unoitwa troubled. Inzwi rakashandiswa nemuchirungu ndire kuti troubled. So a man's spirit can be troubled. Asi hazvirevo kuti haasi Nebhukadhinezari akashungurudzwa panapa. Ndozvo zvakafanana nazvo kana tichinge tagumbura kana kutsamwisa mweya waMwari, hazvirevo kuti mumwe Mwari asiri baba, tinonga tatogumbura Mwari. Saka nemamwe manzwi mweya waNebhukadhinezari kana wagumburwa, ndiNebhukadhinezari watako unonge wagumburwa. Ngativerenge futi zvakare vhesi riri pamberi rinoedza futi kutsikira pfungwa imwe chete pana Dhanieri chapter 7 pavhesi ya15. Vhesi takaverenga edu nezuro riri kuti kana ndiri Dhanieri, mweya wangu wakatambudzika mukati mangu mumuviri wangu, uye zvandakaona mumusoro mangu zvakandivhundutsa. Hanzi mweya wangu wakatambudzika chii? Wakatambudzika mukati momuviri wangu. Saka nemamwe manzwi a person's spirit can be grieved. A person's spirit can be grieved. Ndo inzwi ndo zvataona panapa. Inzwi rakashandiswa papo ndire kuti grieved muchirungu. Daniel anoti I was grieved in my spirit. Anditika asi hazvirevi kuti even mweya waDhaniel wakaitwa grieved kandi was grieved in his spirit ato mumwe munhu asiri Dhaniel. Sandizvo zvatinodzidza mukati meshoko raMwari. Saka naBhaibheri ichiti musagumbura mweya waMwari, rinoreva mweya waMwari, harisi kureva Mwari mweya mutsvene, which means mweya uyu ndewa Mwari, sezvatiri kuona panapa. Saka even futi zvakare tikaverenga futi zvakare imwe pfungwa kana kuna Genesis, nongosapota futi zvakare imwe pfungwa imwe chete iyoyo. Mukaverenga Genesis chapter 6 tikaverenga tichatangira pavhesi ya3 ichinoti panapa, ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi zvaari wenyama hwake, naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Mukaverenga rechirungu haringobudi, pane pfungwa isiri kubuda asi kuchirungu inobudiswa yekuti my spirit shall not strive with men. Handitika, which means mweya waMwari haurambi uchirwisana nemunhu. Handitika, ndo mabudiro azvinoita muchirungu. Saka ngatibate panapa parizonzi, asi patida kuti tibate ndepekuti God ari kuti my spirit shall not, which means my spirit unongori mweya waMwari usina nguva nezvavo. Mukazoverenga kuvhesi ya6 pane zvinozoitika kana mweya waMwari sezvatinoziva kuti vanhu vakararama panguva vaita uipi hwakanyanya. Saka Mwari ari kuti my spirit shall not strive with men. Chii chakazoitika as a result of the spirit of God striving with men? Mukazoverenga pavhesi ya6 inoti Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo wake. Reshona rakashandisa haro kuti pamwoyo wake, but muchirungu rinoreva kuti God he was grieved in his spirit, akashungurudzika mumweya wake iye. Ndo inzwi rakashandisa. Reshona rakanyora kuti mwoyo, asi rechirungu rinobudisa kuti spirit. Saka how was God grieved? Mwari akashungurudzwa sei mumweya wake? Kuburikidza nekuti mweya iyoyo pawaienda uchinobatsira vanhu vaiita zvakatamba iita zvakaipa. Saka Mwari akati my spirit shall not strive, and zvakagumbura Mwari pamwoyo wake. It was God who was grieved. Zvikanzi panapa nemwoyo wangu, in other words zvikunzi akava neshungu pamwoyo wake, which means pamwoyo paMwari, Mwari akava neshungu, which means kurwisa mweya waMwari, kurwisa Mwari. Nditika iye baba, because mweya uyu ndewaMwari, haasi mumwe munhu akazvimiririra anotonzwa Mwari, asi ndiye Mwari pachawo vanonge vachirwisa kana vachinge tarwisana nemweya waMwari. So ndo pfungwa iri kuedzobudiswa futi zvakare. Tikaona futi zvakare mamwe mavhesi atakabata nezvavo kubva kuna Matthew chapter 10:19 aedza kubudisa pamusoro pekuti mweya watinogamuchira mweya wababa wedu. Handitika nerimwe ratakaverenga kuna vaTesaronika wekutanga chapter 10 vhesi ya19 chapter 4 vhesi ya8 raedza kubudisa pamusoro pekuti uyo anonge aramba izvi haasi kuramba munhu asi ari kuramba Mwari uyo akatipa mweya wake iwo mutsvene. Handitika ndo dzimwe futi pfungwa dzaedza futi kubudiswa pamusoro pepfungwa iyi.
then panapa tichangorenga vhesi iri rekupedzisira rinoedza futi kutenge dotitsigire pfungwa doti patine zvayo rinowanika kuna Johani wekutanga chapter 4 verse 13. Asi handisi kuverenga neshona nekuti pfungwa yachona haizobudi zvakanaka, asi ndichiverenga neenglish panapa. Riri kuti hereby we know that we dwell in him and he in us because he has given us of his spirit. So hanzi iye zvinotinoziva kuti tinogara maari naiye matiri nemhaka yekuti vakatipa mweya wake. He had given us of his spirit, no someone else but iye mweya wake. Saka nemamwe manzwi bhaibheri riri kutotibudisa pachinoti kana titaura pamusoro pekuti mweya mutsvene tirikutaura pamusoro paani? Tirikutaura pamusoro pamwari, tirikutaura pamusoro pamwari because mweya uyu ndewamwari. Hatina patakamboudzwa kunzi tinamate mweya mutsvene kana kurumbidza mweya mutsvene, asi tine patinongonzwa kuti tinofanira kunamatira kunamatira mweya mutsvene kuti uye matiro titungamirire. So kumupendera munhu ane mweya wake uye mwari ano mweya wavo, asi kusiyana wazvo ndekuti mumwe mweya wemunhu mumwe mweya wamwari, uye mweya wamwari unokwanisa kutoopareta mukati meupenyu hwedu uchigara matiri, asi kumunhu hazvikwanisike kuti mweya wemunhu ubude mumunhu uchitoshanda uri usiri mukati memunhu. Saka ndopfungwa dzatiri kuona pana munhu ari limited but God is not limited. Saka nemamwe manzwi tangoti tingodzoka tichiemphasize zvakanyanya kuti mweya wamwari mweya wamwari haazi mwari mweya mutsvene. Tikangopedzisira takuti mwari mweya mutsvene tatorasika kubva pane zvatinonga tichidzidza nekuverenga mukati meshoko ramwari. Muve nenguva yakanaka tosangana muchidzo chinotevera chine chekuita chichatangira paJohn chapter 14 kusvika pachapter 16 ichange ichibata pamusoro pemweya munyaradzi, kuti ndiani anombonzi mweya munyaradzi. Muve nenguva yakanaka. Amen.